Vakaenda kugungwa vainge vaine hari yavainge vainayo. Mukati mehari mainge muine mapictures aVECCOO. Ndokubva vachizoenda vakanopwanyira hari yacho mugungwa. Vakaenda zvekare nemamwe mapepa vakaenda vakanomasiya pagwenga pakaoma vachimusungira chiraramo chake. Hello brother Nashi, ndinokumbirawo kuti muverenge confession yangu iyi. Confession yehama yangu, my cousin sister uyo wandichati Diana. Ndagadzira ghost account so that munge muchikwanisa kuzoverenga confession iyi. Zvemubvunzo yakawanda wanda ine hangu handizodi, but ndangouya ndine confession yangu iyoyi zvandakaudzwa necousin yangu. Akandiudza musi wa15 January mushure mekunge ndamutsiura tikatombotukana kwava kubva achizotanga kuchema. Ndizvo zvaanoita hake Diana. Anoti kana akadhakwa anotanga kuchema, anotaura zvose masecrets ose. Saka Diana akauya kumba kwangu ainge akadhakwa. Wainge uri musi wa15 January. Mufunge zvenyu takatanga gore zvakanaka. Diana haana kuenda kumusha muna December. Ndakamusiya muSouth Africa ndikatotaura naye ndikati Diana tofanira kuti tinge tichienda tose kumusha because ava ne3 years asina kumbogara akaenda kumusha. Akati handina mari sisi. Ndiri kumba ndakataura naye kubva musi wa31 musi wa1 ndikati Diana tofanira kuti tinge tichitanga kutsanya. Musi wa2 January ndopaakazojoina mutsanyo tainge tichitsanya tose as a family. Ndikatofara akakwanisa kutsanyawo 9 days dzake dzakakwana. Saka pandakazodzoka kunoku ndakadzoka wainge uri musi wa7 Jan. Ndaingoti Diana uya unge uchizondiona, pane zvandiri kuda kutaura newe zvandainge ndakaudzwa namama vake. Amai vaDiana munin'ina waamai vangu. Saka vainge vachidemba kuti mwana wangu seiko asarudza kurovera kuJoni apa ari munhukadzi kumusha akasiya mwana. Chakazondibhowa ndechekuti Diana ainge asingadi kuuya kuzondiona. Musi waakazouya musi wa15 January akauya akadhakwa. Ndikatanga kunedzana naye ndikati takabva mukutsanya nawo wava kudzokera wava kuita zvekunwa doro. Akabva achizotanga kuchema achizviseka panguva imwe chete. Saka ndakamubvunza kuti kochii dambudziko nderei. Ndopaakabva ati sisi ndine zviri kundinetsa. Ini ndine zvandakapfurirwa nefriend yangu kuCape Town kuti tinge tichizoitira anonzi VECCOO LUPPA uyo ari mujeri Miko. Akabva achizondiudza secret yake. Diana iye munhu anotongorarama life yehuslay queen kubva tichiri vana vadiki kumaclubs. Hakuna kuclub kwaainge asingaende. Takakurirawo mugweru. Akabva achizotiza kumba. Atiza kumba akabva achizotanga kugara muHarare achiita zvekutengesa muviri wake achiita zvehuslay queen. Saka akabva achizoti kwandiri paakatanga kuona VECCOO achisimukira paFacebook akatanga kumufollowa. Anoti iye akabva achizotanga kuva munhu ainge ari very obsessive, achiti ndiye ainge ari murume uyo waainge achida nekuda kwemari nembiri yake. Akabva achizowana mukana umwe chete kuclub. Akashandisa mazano ake ose ndokubva achizopedzisira arara naVECCOO. Usiku ihwohwo hanzi vakangoita 1 round. Kuna Diana kwaari rainge ritori zuva guru kupfuura mamwe mazuva ose. Anoti akanzwa zvaainge asati akambonzwa kunyange ari munhu akarara nevarume vakawanda. Akati body count yangu sisi yakawandisa but VECCOO ndainge ndichimuda. Saka iye nekuda kwekuti akangoitwa a one night stand kana kuti 1 round stand sezvo zvainge zvingoriwo zvinhu zvekungosangana kumabhawa. Diana aingova a random girl, imwe pfambi yekuclub sedzimwe pfambi idzo dzaainge achingorara nadzo zvongogumira ipapo. VECCOO akabva amukanganwa zuva iroro. Haana kana kumbomufonera kana kumbomutsvaka futi. Diana iye akati akazvinzwisisa because ainge ari fan yake chete, asi mwoyo wake wakarwadza zvekuti anoti rudo rwake rwaainge ambori narwo kune celebrity yaainge achida nemwoyo wake wose rwakashanduka rukaita
ruvengo, anoti runotyisa, zvainge zvatova nesatanism mukati. Ainge ava kungogara achingorwadziwa, kugadzira maghost, achitaura zvisina basa papeji rake, nekuti ainge achiboekana nekuti ainge akangoitwa one night stand. Chakazonyanya kumupengesa ndechekuti ainge ava kungogara achingoona mavideos ake. Anoti Facebook yainge yava kungogara ichingomupushira mavideos. Pose paaivhura Facebook aingoona VECCOO achidya mari, achinakidzwa neupenyu. Diana akati achizviona zvose izvi akaita sekunge ainge achisvoteswa naVECCOO, even though ainge asingachatombomurangariri Diana cousin yangu. Saka akabva achizoti kana inini ndikasakwanisa kuva wako, zvinoreva kuti hapana waunofanira kuti unge uchidanana naye. Anoti paaizviudza zvose izvi aibva achizozvitsura, obva ati Diana, iwewe ndiwe wakaita zvekuaprocha munhu ukarara naye, hakusi kunzi ainge achikupfimba. Diana mukomanashi iye haana kumira, akataura neshamwari yake uyo wandichati Gertrude mukadzi anoita zvemanjuzu zvine satanism mukati, kana neni ndinotomutya Gertrude uyu. Ende Diana ndakatombomutsiura mushure mekunge vauya kumba kwangu naGertrude. Vauya kumba kwangu ndakanetsana nemurume, tikaita sekunge ticharambana, tikazononamatirwa somewhere else. Tikaudzwa kuti mumba medu mainge makasiyiwa njuzu. Njuzu iyi yainge yorara pakati pedu tiri vaviri, inini nemurume wangu, iyo iri pakati, isingade kuti tinge tichisangana ini nemurume. Saka anoti iye akabva achizoenda kuCape Town. Aenda kuCape Town akaudzwa naGertrude kuti ange achiprinta mapictures awo ainge akazara mugallery make. Pandakabata foni yake ndakanzwa mwoyo kurwadza, ndikati unokwanisa kuva uine mafan, but mafans iwawo vamwe vacho vanokwanisa kugumisidzira vapinda musatanism nekuda kwako. Aiva nemapictures akawandisa, ende zvainge zvistori normal. Munin'ina wangu atori nedambudziko, ane mapictures akawanda, mamwe aakaita photogrid naye VECCOO uyu, awo aaita screenshot paFacebook. Mapicture ainge akazara mugallery. Anoti iye akatora mapictures aVECCOO mazhinji nemalogo ebusiness rake. Asvika kuCape Town ndozvaakaita. Hanzi vakaenda kugungwa. Diana anoti pose pavaienda kugungwa aigeza nhengo yake yakavanzika nemvura yemugungwa. Izvi vaizviita makuseni oga oga votoenda kugungwa. Anoti vachingosvikako kugungwa vaiva vaine hari yavainge vainayo, iyo yavaiisa mvura but isina kuwanda. Vanenge varasa mvura yavanenge vabva nayo kumba. Hari iyi anoti ndiye akaitenga, yainge iri tema, iri yeblack. Akanzi naGertrude atenge hari iyoyo. Mukati mehari umu ndimo mavainge vakaisa picture anoti picture raVECCOO nerake riri pasi. Saka makuseni aiti vachiri kumba achigezera sikarudzi yake muhari imomo nemvura iyo yavanenge vakabva nayo kugungwa the previous day. Mvura iyoyo ainge asingairasi, asi vaizoti kana vaenda kugungwa obva anorasa mvura, obva ageza hari zvekare, odzosera mapictures, voisa mvura shoma iyo yaaizoshandisa the next day. Anoti zvinhu izvi vakazviita for 7 good days, vachizviita each and every day. Vaienda kugungwa makuseni, masikati, manheru vachinonotaura nemanjuzu. Anoti zuva rekupedzisira vakaenda kugungwa, wainge huri usiku. Vasvikako kugungwa, akanzi naGertrude ange achichema kune zimaimai, kana kuti muchirungu Queen Mother yemugungwa. Diana anoti akachema achiti, mama, ndauya pano, ndini mwana wenyu, ndiriwo manjuzu, ndaunzwa nemwana wenyu uyu manjuzu wandiinaye. Achibvira Gertrude akati, ndine murume uyu ari muhari akandishandisa, saka ini ndiri kuda kusunga destiny yake, ndiri kuda kusunga mufaro wake, ndiri kuda kusunga nemari yake. Hanzi vapedza kuita mhiko idzodzo, akageza kukugungwa ikoko
ndokubva achizoputsira hari iyoyo mugungwa. Anoti akasiya picture raVECCOO kugungwa ndokubva achizotora Rake akarigeza nemvura yemugungwa. Vakabva vachizoita bolt. Vakaita bolt anoti kubva kubeach vakafamba kuda about 10 kilometers kubva pagungwa vakaenda pane chimwe chikomo uko kwaakati Gertrude ndiko kwaanopota achienda achinonopira nekusuma kuchikomo ikoko. Izvi vakazviita huri usiku ihwoko. Vaburuka anoti vakatanga kufamba about 20 kilometers vari mukati mesango kusvika vachizonowana pane rimwe dombo apo painge pari pagwenga. Vakabva vachizoisa mapictures aya yainge aine malogo ebusiness raVECCOO hanzi pasi pedombo iroro. Vakabva vachizoisa minzwa pamusoro pemapepa acho iwawo, uye zvekare vakasiya vasunga rimwe bepa iro raane zvaakanyora zvaasina kundiudza, asi bepa iri anoti akarisunga neshinda yered. Vakazvisiya panzvimbo hanzi yakaoma isingambofi yakasvika mvura, kunyangwe hanzi kukanaya sei mvura haingasvike ipapo zvekumhanya. Vakasiya vasunga bhizinesi rake. Diana iye anoti akazviita zvinhu izvi achiudzirwa zvokuita naGertrude. Ainge achinzi kubva nhasi ukaona mari, wabata mari, ziva kuti jeri rako rava padhuze. Saka musi wa15 January pandakanzwa nyaya iyi ndakashamisika mukomanashi. Iye Diana ari kutoshamisikawo kuti ko ndini ndega here ndakamugadzira kana kuti maybe kune vamwe vasikana vakawandisa vakasunga upenyu hwake. Diana uyu iye pachezvake munhu anofarira zvemanjuzu. I just wonder kana kuri kunzi Diana zvaakaita kana kuine vamwe vasikana vakazviita zvekare. Chandiunza pano mukoma, ndinoda kungotaura wone maceleb, kunyangwe hama yako kana iri celebrity ngazoteerera confession iyi. Chenjerai mafenzi enyu. Kwamuri munhu iyeye anokwanisa kunge ari munhu wekuti unongorara naye wobva wamukanganwa, asi iye anokwanisa kunge achitokuda kupfuura upenyu hwake, uye kana ukamurwadzisa anokwanisa kukuparadza iwewe neupfumi hwako zvekuti hauzombofi wakakwanisa kusimuka zvekare muupenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sisi vaDiana. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo veduwe. Shuwa munhu kufamba kuenda kuCape Town kunosiya mapictures emunhu mugungwa kokuzotaura hanzi naQueen Mother. Naimi zvakangooma hazvo veduwe. Social media inotyisa iyi. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi iye ainge achitoda munhu zvekudaro but akangoitwa one night stand zvikamurwadza, haana kana kuzombogara akatsvakiwa zvekare. Apa munhu ainge achimuda. Ivo vanzvadzi vedu vachitaura vanoti hanzi munin'ina wangu ane imwe obsessive compulsory disorder yekuti kana akada munhu iyeye kana akasamuda back anoita sekunge agarwa neshavi rekuroya. Zvakangooma. Ngatitaurei navo mucomment section. We wish to hear from Diana as well. Kana kuri kunzi munokwanisa kumupawo link repage ambotiudza kuti chii chakaitika if it is possible. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera kudai so. Hanzi mukomanashi muri sei, please post my story. Confession yangu yakaitika kuZim even though ndiri kunoku kuUnited Kingdom. Zita rangu ndinonzi Malvin, my real name. Nhasi mukomanashi ndiri kuti kana ndikafunga upenyu hwangu, ndikafunga kwandakabva, ndine hupfumi hwekuti hapana kana chandinoshaya, asi handina mwana. Mumba mangu hamusati makambonzwikwa kuchema kwemwana. Handisati ndakambonzi baba nemwana wangu neropa rangu. Ndava nemakore mazhinji ndiri kuno kuUK. Ndakaita mabusinesses akabudirira. Ndakaroora vakadzi 3 vakasiyana panguva dzakasiyana. Ndakatanga nekuroora murungu
relationship yedu ikazongodhakwa. Asi vose vakadzi ava vari vatatu hapana akakwanisa kundipa mwana. Izvi zvava kundituma kuti ndige ndichimbotarisa kumashure kwandakabva. Ndichitarisa kumashure kwandakabva ndipo pandava kurangarira nyaya iyo yandakange ndakakanganwa ndakaviga mupfungwa dzangu deliberately gore mainge muri mugore ra2006. Zvakaitika ndezvekudai, inini ndainge ndiri form 3 ndichati paGlenora A high school. Ndakaita musikana wandaidzidza naye, asi munongoziva zvehuduku zita rake chairo ndava kutorikanganwa nekuti makore awandisa. Ainge ari munhu wandakangorara naye ndikamubvisa umhandara. Musikana uyu ndakamuitisa nhumbu panguva iyoyo uye akazobereka vana mapatya matwins. Vana ava vakazvarwa ndichiri kuzimu. Vose vainge vari vakomana. Panguva iyoyo vabereki vangu vainge vaine mari yakawandisa. Taigara muWaterfalls kunonzi kuParktown. Vabereki vangu vainge vaine hutsinye. Sababa vangu vaiva nehutsinye hwakanyanyisa. Vakaramba musikana iyeye vachiti nekuda kwekuti iye ainge ari murombo, vakati vainge vasingadi kuti ange achizova mukadzi wangu plus ndainge ndichiri mwana mudiki, ndaifanira kuenderera mberi nezvidzidzo zvangu because baba vangu he was a doctor. Vainge vachida kuti ndige ndichizovawo a doctor. Nedzimwe pfungwa mukoma dai hangu ndakangozvitorera musikana wangu takatiza tikaenda kunogara somewhere else, but vabereki vangu vakabva vanditora vakandipinza kuboarding school kuresa neHarare. Ndichiri musecond term yeform 3 iyoyo, andainge ndisisina kana connection naye musikana uyu. Vainge vasingatodi kuti ndinge ndichitombonzwa nezvake. Ndakazoudzwa neimwe friend yangu uyo ainge achinzi Tapiwa, akazoshayika akandiudza kuti musikana ainge akazvara. Ndichingonoti form 4 mukoma vabereki vangu vainge vawana mapepa ekuuya kuUK tikabva tabuda muZimbabwe. I can say abruptly hatina kana kumboonekana nemunhu. Ndakasvika kunoko tikatanga upenyu hutsva. Ndakadzidza ndikaita mari. Pfungwa dzemusikana wekuGlenora uya nevana vangu mapatya ndakabva ndatongodzikanganwa, uye zvekare zvainge zvisingatombopinde mupfungwa dzangu. Tainge tisina kana relationship na anyone wekuZimbabwe. Ndakaona sekuti hwainge ungoriwo upenyu hwainge hwakatodarika, ndikatokanganwa nezvake zvachose. Zvino nhasi inzwaka nyaya iripo. Ndiri pama1, ndine makore akawanda awa andava nawo ndichiedza kuita vana nevakadzi vakasiyana siyana, asi hapana chiri kubuda. Chiremba vari kuti inini ndakagwinya. Vakaverenga sperm count yangu vanoti zvose zviri bo, but ndiri kutadza kumitisa. Saka pakufamba apa ndinenge ndichiti ndikambofamba ndinoudzwa kunzi baba mune vana vari musango vari kukutsvakai, uye zvekare mune munhu wamakaitira hutsinye. Chindiudzai zita remunhu uyu kuti ndingamuwana kupi, achiri mupenyu here kana kuti akafa. Hanzi munamato yaakaita apo paakazvara, nekuti akazvara neoperation ndo yakaita kuti ndige ndichizosungwa naMwari kuti ndisazokwanisa kuita vamwe vana. Punishment yacho yakaoma. Iniwo ndine dambudziko riri pandiri, guess maybe nekukura ndinoita sekunge ndinotokwanisa kutokanganwa even zvimwe zvinhu zviri important. Ndainge nditombori chiremba asi ndakazotoregedza nekuda kwekuti ndinoita inonzi memory loss. Ndinokwanisa kana kutombokanganwa kuti ndiri kupi kana kuti ndini ani. Kunyangwe ndikanzi ndinenge ndiine hope dzakakosha dzandinenge ndarota, like kana ndikarota vana vaviri vakomana vanenge vachitaura neni vakafanana neni chaizvo, vachiti baba, pandinongomuka ndinokwanisa kutokanganwa. Hana yangu inogara ichingorova kuti zvimwe kuda mukadzi uyu achiri mupenyu, pamwe upenyu hwake hwakamira, nekuda kwekuti pandakamusiya nevana ivavo vaviri vakamushungurudza zvekuti upenyu hwake hwakabva hwachizomira. Ndakamusiya mugore iroro. Ndiri kuda kutsvaka musikana uyu, asi dambudziko nderekuti handichazivi zita rake. Vanojaja, please do not judge me, sezvo ndiine dambudziko randiinaro
rememory loss. Uye kwaainge achigara handizivi nekuti vainge vachiloja muGlenora makore awandisa. Vana ava zvino vatova varume vakuru, I'm sure plus 20 years, maybe vatovawo nevana vavo. Mukomana ndiri kubvunzawo kune vanhu vachazoteerera, zvinoita here kuti utsvake munhu wausingazivi nezita rake? Ndinotangira papi? Pane nzira here yekutsvaka munhu uyu even kumabooks ekuchikoro? Vangava vachiri vakachengeta here mabhuku awa eye 2006? Ndiro dambudziko randiinaro. Vanoti nhamo hadzifanane. Ina handina kuromba asi handina peace mumwoyo mangu. Ndibatsireiwo nemazano. Ndotangira papi? Upfumi hwangu ndichahusira aniko kana pasinawo weropa rangu? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vari kumheri kwemakungwa. Zvakangooma hazvo vedu we, but kana muchikwanisa uya kuZimbabwe mukaenda kuchikoro ikoko kwamakadzidza, maybe kana mukapiwa mabooks, maybe kana mabhuku achiriko emaclassmates enyu, munokwanisa kuzongorecognize mamwe mazita. Zvakangooma hazvo vedu we. Do you still remember the names of your classmates from primary school or from secondary school? Zvakaoma. Regedzei tibataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi, zita rangu richengetedzei pakavanda. Inini ndiri murume ndine makore 48 years ekuberekwa, uye zvekare mwoyo wangu wakaremerwa nekuda kwezvinhu zvataita patainge tiri kuHighfields. Ndakashanda kwemakore akawanda. Ndainge ndiri assistant, ndikakwanisa kutotengawo imba nekuda kwebasa randainge ndichiita. Ndikakwanisa kutotenga UD truck nebasa randainge ndichiita. Ndainge ndiri assistant ndichidzidzirawo zvekung'anga. Ndainge ndiri mudzidzi weimwe ng'anga iyo yakatoita mukurumbira unotyisa muHighfields. Vanhu vainge vachibva kumativi mana ose eZimbabwe. Vanhu vaiuya dzainge dziri Mbinga. Kwaitombouya nevarungu, asi kana vari sevarungu vaiwanzokuya huri usiku vachida kubetserwa neng'anga iyoyo. Izvi zvakaitika ndichiriwo mukomana wechidiki. Vaiuya kuzotsvaka Rake kubva kune ng'anga yainge ichiziva kushandisa mishonga kumutsa vanhu kubva kumakuva. Nhasi ndoda kukuudzai chokwadi, ng'anga iyoyo yainge iri yefake. Saka ng'anga zhinji ndedze fake, but fake yamunofungidzira yakasiyana nefake yandinoda kukuudzai. Tainge titori matsotsi avo aishandisa chivanhu. Sekuru ava vaiziva kugadzirira chinonzi chikwambo, asi zvikwambo zvavaigadzira zvainge zvisiri zvikwambo zvinogona kugadzira mari, nekuti zvikwambo zvakasiyana. Vakaona kuti zvikwambo zvinongokuvadza vanhu vaisakwanisa kuita mari, vakabva vachizochinja, vakashanduka, vakatanga kuzviidza munhu anogona kubata mbavha, munhu anogona kudzosa varume nezvakasiyana siyana. Saka ivo sekuru ava vainge vasiri kungoita zvekungotsotsa mari chete, asi nekutoparadza upenyu hwevanhu, zvekuti waiti kana ukangogara wapinda mumatare avo sekuru, ziva kuti kweupenyu hwako hwose unenge watova customer yavo. Mutemo wedu wainge uri wekuti munhu wose anouya kuzotsvaka Rake kana kuchenurwa, taifanira kuti tinge tichizomuita kuti ange achizova a regular customer pashrine pedu. Kuti izvi zvinge zvichifamba, taisanganisa mishonga iyo yataipa vanhu ava vanenge vauya kwatiri nevhu rekumakuva. Taienda kana paclinic tobva tanotora ivhu repaclinic muzvipatara. Ivhu iroro taizorisanganisa nemishonga iyo yatinenge tichazopa vanhu avo vanenge vauya kuzobetserwa mumatare asekuru. Taiziva kuti mishonga yasekuru yaishanda, asi ikanosanganiswa nevhu rekumakuva rinoita kuti munhu ange achizova neminyama kana kuti misfortunes anorema
kana ukafamba unenge uchiudzwa kuti pane vamwe sekuru vakambokubatsira, sekuru ivavo ndivo mupedza zvose, vanokwanisa kukuyambutsa apa. Saka unongogara uri mumatare. Munhu aiti kana akauya achitsvaka rombo rakanaka, achitsvaka laki, achitsvaka zvaanenge achifungidzira kuti zvinokwanisa kumuchinjira upenyu hwake, taibva tamupa mushonga unenge wakasanganiswa nevhu rekumakuva kuti bhizinesi rake ringe richimboita sekunge rinosimukira, but nekufamba kwenguva anozobhuroka munhu iyeye obva achizodzoka kwatiri, kana kuti mumba make munge muchipfuta moto wehurwere, vana vange vachingogara vachingorwara, achingoburitsa mari. Waiti ukaenda kumba kana ukanwa kana kugeza nemushonga iwoyo, zvinhu zvako zvose zvaibva zvamira kuti tsi. Waibva wachizodzoka uchimhanya kusharaini kwedu uchichema uchiti, sekuru, zvinhu zvangu zvakambofamba, batiko zvino zvatoipa manje kutopfuura paya paya. Saka n'anga iyoyo yaibva yechizoti, ndiri kuona kuti madhimoni acho akasimba, zvinotoda kutoti unge uchibhadhara mari yakati, ende vaiwanzokuchaja dzimwe mari dzekuti waitengesa motikari 2 kana kuti 3 kuti vange vachikubatsira. Vamwe vaingoya nezvipfuwo tobva tachizozviendesa kupurazi ravo sekuru, vamwe ndo vaingouya kana nemotikari. Pane mumwe mukadzi uyo akaita kensa pagumbo, gumbo rake rikatanga kuora, but ainge ari mashiripiti, akapa sekuru imba yandichati kuBrayside. Saka taizovapa mimwe mishonga iyo inenge yakasanganiswa nevhu. Ivhu iri rakabiwa pane imwe chechi yeZayoja. Ivhu iroro ndo raisanganiswa nemishonga. Munhu aiti kana akaenda kunogeza nemishonga iyoyo, zvinhu zvake zvaibva zvachizotanga kutambanuka. Vakaramba kundiudza secret yekuti sei ivhu iro ravakanotora pachechi yeZayoja iri muHighfields raizoita kuti munhu kana akageza naro zvinhu zvake zvitange kufamba, kana bhizinesi rake rainge rakambosungwa nevhu rekumakuva rinototanga kutotambanuka. Havana kundiudza kusvika tichizonoparadzana. Sekuru ava vakazoshaika. Pavakashaika, inini ndainge ndatovawo nemabhizinesis angu. Iko zvinozvi ndava nemakore 48, ndine mari dzakawanda, asi mari dzangu dzakabva mumatare avo sekuru ava. Ndinoti kana dzimwe nguva kana ndikafunga nezvazvo, mwoyo wangu unoenda kure. Ndinotanga kufunga about vanhu vose avo vatakaitira mhiko idzodzo vainge vasingazivi. Vamwe vaitouya vachitsvaka vana, ari munhukadzi ndiye aikwanisa kutanga kuuya ari ega achiti imba yake yava kuda kuparara, ari kuda kuti ivo sekuru vange vachizomuuchika. Zvechokwadi vaimupa mushonga, vaiti kana vakupa mushonga waitonobatira pamuviri ugozvara mwana akagwinya. Asi mwana iyeye manje ivo sekuru vaikwanisa kumukontrola seremote control, zvekuti anenge ari mwana uyo wavanenge vachiti kana vachida kuti ange achirwara, pane pavaingobaya-baya mwana ototanga kutorwara. Waizonzwa pasina kana maminutes akawanda otoona kana foni yava kutopinda. Ipapo pamba pavo painge paine landline. Foni kana yatopinda, vobva vatondiudza kuti tinge tichigadzirira, tinge tichitora ivhu riya rekuchechi. Vainge vaine saga revhu ravakaba pachechi, hamene kuti vakariba nguvai kuti vaipota vachienda vachinonoritora here pashoma pashoma huri usiku. Asi dzimwe nguva vaikwanisa kuti kana vanwa doro vaikwanisa kuseka, vobva vati ndakaona pachechi yeZayoja pachiburuka ngirozi, ndikaona payakatsika. Vaingoti kana vakadaro vobva vanyarara. Vainge vaine saga revhu ravaigara naro mumba mavo. Izvi zvandiri kutaura hakusi kunzi ndakazotendeuka kana kuti chechi yeZayoja ndinoifarira, but ndo zvinhu izvo zvainge zvichiitwa nasekuru ivavo. Ndiyo nyaya yangu mukoma. Taiti kana tikagezesa mwana anenge achirwara nevhu iroro, mwana iyeye aibva atopora. Please chenjerai. Kana muri vanhu vanofarira kuenda kun'anga, zivai kuti dzimwe n'anga dzinoshandisa kana riri ivhu rekumakuva kuti vange vachikwanisa kuramba vachiita mari, nekuti kana
ukaporesa munhu haazodzokeka kwauri nekuti anenge apora. Saka unomuporesa chimwe chirwere omupawo munyama kune rimwe divi kuitira kuti adzoke kwauri unge uchiramba uchingodya uchiguta. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi takaba ivhu pachurch. Strange things indeed they do happen in this world. Vaiba ivhu, vaenda kunotora ivhu kumakuva kuitira kuti munhu aite munyama, then vozomupa ivhu rekuchurch kuti ange achizova negood luck. Zvakainge riri business naimi. Pane imwe nyaya iyo yandakaverenga, vanzvadzi vedu vakauya neimwe message vachida kuresponda kune mamwe macomments. Vakati, hai budi muri sei? Ndaona macomments evanhu vazhinji, vamwe vari kuti kosei usiri kutaura. Ndangoti ndinge ndichiuya kuzokuudzai zvimwe zvakaitika. Handikwanisi kutaura nekuti ndinotya kufa, rufu runotyisa kudarika kufa kwakaita murume iyeye. Pane chimwe chinhu chandanga ndisina kukuudzai. Saka mushure mekunge murume uyu ashayika, ndakasangana namai vemufi iyeye kuchurch kwainge kuine regional big Sunday. Saka kwainge kuine vanhu vainge vakawanda kwazvo. Moyo wangu wakati, nhasi taurira amai ava zvawakaona pazuva remuchato. Ndakatofamba ndakananga ndichienda kwavainge vari, asi pandakasvika padhuze kuti ndinge ndichivataurira, maziso angu emweya anoita sekunge akangovhurika. Brother, ndakaona vision, ndakavhunduka, muviri wangu wose ukaita chando. Kumashure kwaamai ava ndakaona imbwa 2 dzainge dziri black, ainge ari mapitbull, dzainge dzichityisa, dzainge dzakagara, dzainge dzakanditarisa inini, dzichiratidza kuti dzainge dziine ukasha dzichibhonga. Dzainge dzisiri imbwa dzoga, dzainge dziri imbwa dzainge dzatotumwa maybe kutoti secret iyoyo isazotaurika. Pakarepo ndakabva ndatadza kutaura. Ndakanzwa munhu akaita sekunge akauya akamira kuseri kwangu akandibata mutsipa wangu, ndikatanga kunzwa kurwadziwa nemusana. Ndakangova mhoresa, ndainge ndichitobvunda. Vakandibvunza kuti kasi une nhetema here, nekuti ndainge ndichibvunda apo pandakavakwazisa. Ndakangobva po pavainge vakamira ndichitiza. Ndichingobva pavari ndakamhanyira kubathroom, kutoilet ipapo pachurch, ndichida kuenda kunorasa mvura. Nekuda kwekutya ndainge ndava kunzwa kuda kurasa mvura. Pandakasvika mutoilet ndakatarisa imwe cubicle yainge iri panext nepane imwe cubicle umo mandainge ndichida kupinda. Ndikabva ndapinda ndikanzwa kuti munext muya mandainge ndamboona kuti dhoo rainge rakatovhurika mainge musina kana munhu. Munhu iyeyo kupinda kwake mutoilet handina kumunzwa kana kuvhara dhoo, haana kana kumbovhara dhoo. Ndichangoti ndichitanga kuzvibatsira ndakanzwa izwi remunhurume. Munhu uyu aita zvokutaura achiita zvokudzvova sezvezvo zvinoita vanhu vanosvikirwa. Akataura achiti, wagona mwanasikana ukasataura, nekuti dai wataura waifa nhasi. Hana yangu yakarova zvokuti ndakaita sekunge ndichadonhera pasi. Ndakangokumbira ruregerero mupfungwa dzangu ndichiti handichatauri. Ndakabva ndachizobvunza ndikati, mune munhu here? Ndiani mati? Pakarepo ndakanzwa umwe mukadzi ainge arimo imomo mucubicle achipindura achiti, nhai mother, kwakanaka here? Ndiri kutaura pafoni ini. Ko, ndozvamunoita here kupindura vanhu vanenge vachitaura pamafoni? Nashi coincidence yacho yakandivhundutsa. Kunyange zvikanzi mukadzi iye ainge achitaura nemunhu waaitaura naye pafoni, mashoko acho aakataura ekuti wagona ukasataura nekuti waifa. It was like mhinduro yainge iri mhinduro yainge yakananga kwandiri kubva kune rimwe divi remweya. Zvinoreva kuti maybe tete vaya vekumasvingo vaikwanisa kana kunge vachitondiona. Saka ndo zvakakonzeresa kuti ndisada kutaura izvozvo. Saka ndo imwe nyaya yandanga ndisina kukuudzai kune avo vakati sei usina kutaura.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa zvekare ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Thank you nekuya muchizotipa update. Vamwe vanoti kana vakangosiya maconfessions avo havazouyi nema-updates avo. Thank you very much vahanzvadzi. Vadiwa vateereri, ndo masecrets nemaconfessions atanga takakubatirai muzuva ranhasi. Nhasi kuno hakuna magetsi. Let's hope kuti this episode icha uploada fast. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.